Tytan Nkomo Olinda has finally found love. Muna Minnie Dlamini of South Africa. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Anyora kati i-crush yami the other day. You are more than beautiful in person. Minnie Dlamini. I'm in love, guys. I think it's time I finally moved to South Africa. Ndo zvaataura izvi mushure mekunge amai vakaspotiwa vari kuDubai, same time yavaiposta vari kuDubai, ndo same time yaipostawo Dziva vari kuDubai. Zvinoratidza kuti Cupid's arrow yakatorova ikatyokera zvekuti Olinda naDziva, ah guys, match made in heaven. Zvekungoti akaroorwa naTytan ndezvekungoti angagodii zvake, but Dziva, handifungi kuti vachasiyana zvakare. Okay, so vese vana Ola, they came through kuti vamukorokotedze vachibvunza kuti, "Are you for real nhai mufesi wedu?" Iye akati aiwa, akatoperera akapinda. Then Gladys abva ati, "Brother, you will follow ladies until you live in the desert." Iye Tytan ndokupindura akati, "If I find them there, yes." So she's a beauty. Saka chibaba chadecida kupedza masport, hatisi kutombomira guys, vari kuenderera mberi. I actually feel like it is a good move actually kuti aitewo ake maprojects, mama vachiitawo avo maprojects, vozongosangana pakati. Ndo zvinoita kuti heartbreak dziite shoma. Iwe unovhurawo branch kuHarare, iwe uvhurawo kuGweru, kambani ichienderera mberi.